Right, mastresa social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, tiriko kunhamo dzemukomana handiti tiriko kumariro emukomana. Varume mari yakanaka. Ukanzwa munhu anoti mari haina kunaka vekenseke zvangu tiri panhamo kudai mari yakanaka wazukuru handiti. Ndine kavidhio kandiroda kuratidzai kebox handiti coffin rembinga yedu Obert Karombe uyo akaita tsaona kuBeatrice muna Masvingo Road watiti akabva ashaika chinova chinhu chinorwadza asi wazukuru mari yakanaka wazukuru mari yakanaka handiti asi chekutanga nzanda kuratidzai zvandoda kuratidzai usati wasubscribe paSaint TV. I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint one angu anopisa paZimbabwe handiti hakuna umwe ndindega sekuru vevanhu handiti Uncle Saint is my name. So kavidhio kanotevera nemaphotos ndofunga muri ngozvionere maphotos ndiwo ava vazukuru coffin rembinga inonzi Royce meno ikoko motikari dzachona aiwa mari yakanaka wazukuru kavidhio kacho kanotera from Uncle Saint, the only Zim uncle anoti pirinyi hamusi uncle itova kudzipa pahuro aiwa itova kudzipa pahuro obva wamuti dira rizare ndichiti chi much love Dino wazipinda kama wazipinda toto meja kamu kabo namu kuzi dapo dasha